democracies in Africa. It's a difficult proposition. Drafted by the parliamentary committee COPAC, is hoped to limit the president's executive powers and introduce true democracy in Zimbabwe. Saka chekutanga chatakataura na Mugabe ndechekuti tirakuti munyika muno muwe nemutemo buku rinonzi constitution yati chigara ingataurirana nai chigara haipasi pasi chako violence because the violence goes to the fundamentals of the power of the relationship between the party. Masimba eutungamiri angashandiswa uye kuparadzirwa. Not the same as conducive. One day the land shall be free.